kusvika. Unoda panze kofunga upachana ungachakuveza. Naiguruka munozotika mufana kungoita serious noupenyu hwomumwe munhu. Itama. Naiguru muzoti chando. Watonhorwa. Wezomboteti. Usalama. Naiguru ndokutendai. Nasosima nhambora chikuti shadi. Nevapinza mwana uyu. Shadi akatikweta neshunguru dzamai vangu. Namazoti naiguruka. Akanyanya kuti adzandepapi zaivo. Zvangoti mai vakaiwa atikadzokere kumashure zvawaita chinjauna asi bata hapana chawatadza. Namiguru naizvo ndatadzeiva vanachangowa kudziri paground ndotiwa wimo 1 room. Taurako. Ipapo wapedza. Kungoti kuti anenge eshokadhigona. Mai wana. Mutongo yemwe meguru toya nebhegi. Ibaba yangu aitokunyepereka kuti ndakasisiwawo. Inini mezvino ndakabrainwashwa nekuti unozoita kugara mumusha mai vanhu unongoti zvese zvavari kuita ndizvo. Ivo akangwara nokufira kungwara. Munyasa munovaregerera pakuti munenge muchivanja. Ena ndityi munhu mego. Inotomuudza ipapo kwete zvokumusekerera. Apo meguru ndanototonorwa. Asi apa wakuchidzirwawo wagezwawo wachinja. Ena apa ndakatowapa zvangu kuti nemunhu mangondisekera. Wapa maita basa. Munenge achiita ubude panze kabhonzi shadzi akatarodza anofana kupinda anatopindaombogeza wopfeko zvimwe wochibuda kana chizouyiwa anozongokupinza ega isho aiwa itai mubuda aiwa jira rangu ndakatodza bati aiwa ndoda kugara ndakapinduka kungogara kana kusebedza ukanishadzi anosvika ndii ane basa kwaye iko iye ndasotombobvunza ndariku ane kubasa kwaye kubuda pangu ndaichataisofouchadzi pafoni chiita ubuda ndize nepanzeka pangwine munhu wese panze pati ndozvinge zviripo handomusofta kanhai ndoma pamagara ndikundagara ane chando manzwa nechando ka ndazwa nechando ndozvinoita dzimba sikana awa kapi yesini jaisi longoona chete kuti shadi hasi kwanogona kuita chipokora ndobva asvika kutomwa tiine chimwe handii ndinozopinda bhizi ndikuedza kubatsira ndambokupewo chekufuga ndingowanda meguru andoziva kuti kundibatsira ndingo uye akandirova ipapa apa haisi kumboita ndakafunga ndikati munhu arara panze uyu ko chando zvacho chando chibereko changu meguruka hatisi kutomboita ndokunga chashama kudai asi nhai maini imbonyatsondudza meguru komuda kumbira hangu mundiponzemba meguru ndafanezara mainini zvakaoma zvemereji dzimba idzi dzinoda kunamatirwa dzinoda kunamatirwa aiyo inini mukanzembe dzimba isi yeupire kuti dzimba isi yoti pamwana dzimba isi yeuti pamwana mukanzembe haisi yeupe kumwana inocheka mwana nguu meguru endafa nezara nzara chete meguruka muzvakaenzara mandifugidza meguru inotoshaya kuti navachadhi chavakawira kuti vakawira kuzondiparadzasa nemurume wangu nemi zvatoka aiwa don't worry ndosika ndati zvimwe dzimba dzinoda kunamatirwa ava nemamhepo maivaivai zvechokwadi nokuti vapapa undonyepedzera kuya nerubhegi 1 room unoya nebhegi 1 room reti kuti dai manga muri mimoga meguru matovatendera kuti vayozovata 1 room mo asi ndozvavanotsimboita ngoti kandimangi aiwa kana mai vasina hunhu kana muchiwirirana unoti munoona zvakawanda here munotarira mu1 room muchitofara sefamily kuti waida vaichangodawo vava neguru vaitoda kurara maiveve ndakatozviona kuti neguru dai ndisina kuti ndakavataka softika vaitovata
zvokuti kwanzi kwamupisi wavo chichika usanyaterwe kana kawana nai vaida kutovata Alright. ndikutokuudzai Nai maine chindiudzaika. Ndira kukubatsirai. Handiti. Of course mumba ndinoda kupinzai semunina wangu. Ndakakuudzai kana ndakakugashira. Muri nhumbu yako ine mamadzi mangani? Ndikutsvaka kumboratidza kukura kai. mazvatika imimba yemusikana yandakarorwa ndakatananashadika ndanyandiri vhijini mazva mozoti chika unongozoti imimi mozotika nhumbu yekutika akapaakandidananeni ndandiri vhijini saka ndakandibvisa vhijini saka mozoti nhumbu kuti nhumbu yechisikana mongozoti nhumbu dai makatoita mwana ka dai makatoita pamuviri kana makarora muri vhijini here aiwa pandombokunza nezvako muri munhu asi ine mamanzi mangani okozi wangori vhejini asi ine mamanzi mangani uri kutanga urikufitisa dumbo kana ine mamanzi mangani asi yakurerekera mu3 atingakanganisi plus futi kamozotika yangu yatosemoni imego ndikungoti mazamu emusikana here yakawandira mazamu mukundivodzisaana kumbooma waneguru asi makamboita mimba here kuziva kanai neguru ndosingandikukuudzai kuti yakawandirawo mazamu ndizozviona pandopona saka naitidzi yakawandira mazamu inenge inokudza mazamu here kana kuti inoita anza madii aiwa inokudza nokuti tongu kana pandakadana naye kana ishadza nozoti tonguti mazamu tondakati twi saka pakutonindikinaku kutoda ichazosvika pakudini aiwa ndapanzwisa yenyu mukandinyima rega ndipinde mumba shamwari dzimba haizoite nekuti iwewe haipindirani newe une wakazvitakura zvimwe zvikapo asangazvinazvinzwawo rega ndipinde mumba kai zvino iwe ndandida kuti undibatsirewo ndine zviwashini zvandinazvo mablankets ndamuka ndikangomanyika nda kuti ngomatitsvukutsvuku mbichana zvinoita anobva atokufarira manje bhozi anga kutongoita basa nzimba haisi nyore inoteka mwana ndozondauraya mwana handii saka kanovasera kuonena maguvheza ndanyika munhii vamati tsvukutsvuku kwainoika vai kadhaachisvika mubadidemukadzi kwaoneka vakachiotuunotanga chienda uno machitsvukutsvuku ari pasera zvingakutorere nguva here kuwachere nyange hangu ndichinzwa nzara ndichinzwa chando asi ndikapedzawo kuwacha movhunga ndisiroka kaputeti ndipinamba no problem apa ndawacha ende munoshanda sana information anenezvina anetini chiri inopisa mwana mazito kudya mabhedha anemhirikanadererere unokwata mwana wedu chokwadi uye mablanketi ini kudokuda chiomaiakumana chakada kubhusa ini ndokuda chokwadi mablanketi wapedza wagonyera iwachimira nditava nakadzi pafoni aya hasi yeudingwa nditava nakadzi pafoni nditongwa zvakamira sei indokuti uyanyaunefazakadzi ndinzati munhu uyaya wauri kuti akatota akanaka ngeunhu izwai imiyazvome inasaka pei imiyazvome akadazapama zvinoonoo mangwana mapei
Ngomia pale na shati. Ora ikumeje. Jiani. Ani. Jimani. Mainini. Dana lo nyumba udeza ina. Sure. Thank you. Sasa nyanyuka isa kai papa tulozo kinda bisi na shati. Sikutoka nasi. Sasa ndalo ndarumbata kata tunazopedza uchera mgodi wakati tichera. Maiguruka maita basa yenyu. Kutolorwa kupita tunadai. Maiguruka ndakwate changu. Kazi matumbo pinda yenyu mpaito kupanda kana usanobika shadana kunokusvika zvakanetsa. Ina ndinotombozvira wena ndikutotsanya pandiri panapa. Ndikutokutsanyira kuti zvikuitirawo musho kuti murimina wangu wemuwanani. Zvinhu zvikazodai so zvinozofamba sei manje? Mamiriro azvaita zvichaita sei? Ndikutotsanya kuti shadha uyo akachinjawo pfungwa dzake. Mumwe wangu warwadza pawatonoka padada kutokuvhurira kuti ndevedu vemurino udai achipinda mumba. Ina hatina kutsinyi nevamweni. Chiro kana munini unokona bhaketi rako. Saka munin'ina kana wanzwa weitongoita mubhaketi imomo kuti usazonetseka uchingomuka muka handiti. Tinoomba unorora uchidzwa wega. Udzwa nungo. Kunwirwa neine kunwirwa newechako kumutiwo ndakakupulanyira mutolesi. Itira mubhaketi umo. Haiwa. Ita titodzisana vanapa handiti murume wacho hapo. Ita. Aiwa asununguka munini. Ungapindi kune chando romu. Ima mukatiro mune mitondo lazvakutika. Muna apindi kune chando kare chibereko chichavhurika mwana ari kunombobuda. Chibereko chinogona chakatovhurika izvezvi mwana anogoti kumboitira pamberi pangu chaipo. Ndezvakaoma. Maiguruka ndatanzwa. Unepa. Izvo chibereko chinenge chavhurika zvekuti mwana anogona kubuda panze. Maiguruka na mwanangu kana. Zvakabode. Iwa handi chibereko chikavhurika mu chibereko chikapindwa changu chadzada we. Mwana anobuda anosvodza chiwaudziro. Chikafu chondiwari tinoona mangwana ngatimboite zvekutanya. Kuhanzi kudya kugarika. Maiguruka ini navazvo kutaudzana nada. Kutaudzana mangwana kutombowa wapedza nedzuro dzeko. Alright. Mainini dzabata. Mainini. Mainini. Hey! Mainini. Yarazvia matini muveni nemamadzimagani. Kuda kubvunza ndakambonyatsodzwisisa mainini. Mimba yenyu ine mamadzimagani mainini. Kuda kunzwisisa kandi chinoziva mwana wedu kuti chamutengera preparation rini.
Takuze one by. Kuti Kutinyechu. kuti 3-1. Aiwa, nuda urerekera. Aiwa mukaiti nyatotaura kama ini. Mukaiti nyatotaura. Mwenye mama Magaya maini. Nakuze wanokuti kuda urerekera mu 3. Ile ya mu 3. Mchano nyoresa ni. Ini sasa mukutara zvinipasare nyemime. Asi mema yako ntindira muno mwedzi. Aiwa mwedzi we. Kuda kuntiza muno. Pane Magaya mchiti mune nhombo ke. Kwana tine muzorora shadisha zvedasi. yana ndine nhombo. Mama muzoti mune nhombo. Oh, iye 3 months. Vai kongo ya changa ndinaka. Kongo ya zi. Kwani mzwene mizozo tuzambu kutarisa. Maini. Ai ni madzotenya. Wetenya maitra mbakiti ndo ya kuita madzoti ai. Meku. Esi prenge amudondi. Prenge orozira kupiki. Ini meku tadosa maita wete mbaketi. Oh, icho mana. Icho chakalwa chiga. Meguru. Uronda sei. Meguru chona moja chakalwa. Chinja chipi. Chinja chipi. Ito chaita sei. Deixa kutoka jino gamire na imana son gamira iwo atuna nibine tune mane saka chacha gizo se ichitanyora mulaini 1 urikona mulaini 1 wanyorwa apa kamira ichitauzani ine ndandizvare kasaka sanga tsinda zvare mani kasanga zvare apa andina kusofutika usofutika newe ina tsitsangu atsitsangu msofutika unakanaka nakuona kuti chadho Sakana. Sisonge mbarika. Iri panze kane achibudei panze. Achibudei panze ane. Ngachibudei panze. Andisofinewe. Ngachibudei panze. Wakachika kwanditi ndizvare. Munozvare. Asi meme. Iona zvara. Iona zvara kwaya pano uchindipinamidza uchiti amuzvare. Uchudza amwene nezuro. Ndakazoudzwa ini ndinozvara. Kudai panze. Meguru. Semunina wangu. Wait, let me try to explain what may happen to like zvakazoitika. Kuba makauya kwekutanga ini ndanga ndiri mukadzi ingori semushazvi kusina uda kungirana nei nokuti changu chimago lakuti chinhu chenyu chamatora chochi achitotesta ichi ndatotenga chinototi dhurei ichi chinototesta munogona iwe shamwari ndakaenda kuchikoro ndasanyore shamwari mwambirani kudze achidi weti yakapinda mubhaketi mangu chinoda weti yekuti unoita direct. Alright. It's okay. Woteka na shandika nawo. Panchamuradza ichika achazotenga chimwe moita zviri nani. Alright. Chibuda yenpanzi. Meguru bwana. Asika chida kudza chokwadi kameguru. Akudza chokwadi ka. Mabuka match. Match amabuka nenyika. Alright. Akuona kuti mukapagara pa. Wabuka match asi chindinacho. Wachiti gaomeso asi chindinacho. Handei. Get out. Meguru. It's okay. Andikane mechinewe unonyepa brachira. Kamuna nani ndototi. Ndototi saka vanaka.